Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So nyaya ndinayo nhasi inyaya Yananyathi, nyaya yanetsa mumastreets pamusoro pepost yavakaposta vachitenda manager pamusoro pebasa ravakabata. Vakamenshena ivo kuti there are some people who came in our lives vachiuya vachiti varida kutibetsera but only kuti vawane mbiri paupenyu hwavo. They wrote a whole statement saying a lot vachitenda manager. Vakati vamwe vanhu vaiuya kuzoita kunge vari kubatsira but genuinely vasiri kuda kubatsira vachizoda mbiri back nekutendwa nevanhu. Saka post iyi yanetsa pakuti one of the people who got the post wrong either yakavabata kana kuti yakauya zvisiririzvo here ndivamunetsi from Great Hope. Vakatora post iyi vakaiti vavaposta kupeji kwavo vakati vanhu havatendi. After all I've done for people, munhu anenge achiona kunge zvandaimuitira inini hazvisirizvo. So then vanhu vakabva vashamisika kuti why iwewe kana usiri iwe warehwa nepost iyi sei iwewe zvakubata, because a lot of people came into Nyathi's life. Vanhu vakawanda vakauya mulife yaNanyathi. A lot of people came, a lot of people went by, but kana iwewe uchizoti wakaitira chinhu nemunhu, why do you always want to be posted? Unodirei kuramba uchingopostwa? Because it's written in the Bible kuti when you give with the right hand, the left hand shouldn't know. Saka iwo, why do you have to be mentioned all the time? Kuramba uchingopostewa all the time. Munhu apostowa pamusoro penyaya ndi-atheist. Hanzi kutsamwira kusatendwa nepost is confirming zvataurwa kunzi vamwe vanobetsera kuti vaonekwe nevanhu. Hamuguti kutendwa here, siyai vamwe vambotendwawo. And I think kuti it's a fact. Like, why do you want to be thanked all the time? Kana wakatendwa that time, wakatendwa zvikatoita pako wakaita. So why do you want to be mentioned over and over again? I feel like it's not fair, because there are some people who come into Nyathi's lives and do things, greater things. Not kuti iwe unongosina kuita zvihombe, but allow other people to come and bless other people, rather kuti iwe urambe uchida kungowana grace kune vamwe vari kukwanisa kubvisa vamwe from that position to the next position. I honestly feel like it's not fair. Tobva ipapo toenda panyaya yanetsa, nyaya yaHatperi. So Hatperi went to Chris Brown concert and tanzwa guys naHatperi. Tanzwa naHatperi. He went to the Chris Brown concert and he's bragging about it. Tanzwa guys. Tobva ipapo, there's a guy from South Africa who sold his kidney to attend the Chris Brown concert and have a VVIP ticket. Guys, udzamu hwenyaya yemurunya zoifilere kutengesa kidney, the love of Chris Brown. Guys, this is too much. I'm very much disappointed. I understand kuti kune vanhu vanoda vanhu zvekutodaro like zviri strong, but kuzotengesa kidney, I think akaenda kuma extremes. Thank you so much guys for watching. Like, comment and subscribe.